Nick dancing, your cash lips, FMG, your triple, your Jeezy. Zim tanto ya rira uko ne uko pamango matisu vanu vacho wemana tipe kuna first class tafunga kunyora so. Zim tanto ya rira wemana wamaona uva uze kuti sinongo mariye raipa Prefa wetera mawat ganzi varipa mai. Zim tanto ya rira wemana wamaona uva uze kuti sinongo mariye raipa maketo yuti vachibata maklax ganzi varipa mai. Zim tanto ya meta mamwe mazenere hatichina nguva ya kuridza zimwe zvese. Ise wana serious business cash lips vauze kuti we not play saka mafia 9 amangoma msamira maninja paya makafira kureva mangoma ndicha mafira straight. Zim tanto ya rira uko ne uko pamangoma tisu vanu vacho wemana tipe kuna first class tafunga kunyora so. Zim tanto ya rira wemana wamaona uva uze kuti sinongo mariye raipa Prefa wetera mawat ganzi varipa mai. Zim tanto ya rira wemana wamaona uva uze kuti sinongo mariye raipa maketo yuti vachibata maklax ganzi varipa mai. Michupo yese irimo muzim tanto handikwanise kuitaura list is long asi ndinotenda saka ndaimba song levora maseta rinondita bo SK danger zone zvamaita vakawanda vasingazvigoni masoja ndimi mega sofa mafanza nokusaluta. Zim tanto ya rira uko ne uko pamangoma tisu vanhu vacho wemana tipe kuna first class tafunga kunyora so. Zim tanto ya rira wemana wamaona uva uze kuti sinongo mariye raipa Prefa wetera mawat ganzi varipa mai. Zim tanto ya rira wemana wamaona uva uze kuti sinongo mariye raipa maketo yuti vachibata maklax ganzi varipa mai. Zim tanto ya meta mamwe mazenere hatichina nguva ya kuridza zimwe zvese. Ise wana serious business cash lips vauze kuti we not play saka mafia 9 amangoma msamira maninja paya makafira kureva mangoma ndicha mafira straight. Zim tanto ya rira uko ne uko pamangoma tisu vanhu vacho wemana tipe kuna first class tafunga kunyora so. Zim tanto ya rira wemana wamaona uva uze kuti sinongo mariye raipa Prefa wetera mawat ganzi varipa mai. Zim tanto ya rira wemana wamaona uva uze kuti sinongo mariye raipa maketo yuti vachibata maklax ganzi varipa mai.